Wow. Someone can get to my tired goodness. She's a book there. And did it. Please make sure one of the two doors is always closed. Because we need to talk to Nunga to room. Nunga to jump in room. What do you mean? Yeah, the main door. And the food So this is GoPro today. No, the side of YouTube. You can come with it. Wow. This time to go and come here, Chay. Just a kind of pass up. Look. I'm going to help us. So to open your door, you just sense it against the black box. When the light flashes green, the door is open. Then for power, you need to keep your card. Wait, so the magazine back. The card magazine.
Wow. nditokwazodatashandisa kamera because ichi chimushuwa nguva chitombokata but still go samwe ngatipfeke mata edu nhasi tine dzungu kudai handiti kumbiro chekutanga kana mafunga kugara kuno please make sure one of the two doors is always closed because mune tutsoko tunonga turi mumutu tunonga tuchida kujambira muroom either iri kana the main door iri munogona kuti mungopindawo mhepo ende musapinde kuisa handikugona kuti zvorwizi ndirona saka kana if you notice hatina fence endo saka mhuka dzese dzinongopfuura nemunhu manheru munogona kuona mvuu dzabuda mvura dzichitofura dziri paloni ndo dzinogona kupfuurawo nepanapa kazhinji mabhafalo anopfuurawo nekurodi nekusero masikati panonga pakawanda tutsoko makudo maimpala mawathog ndo mhuka dzinonge dzamunogona kungosangana nadzo panapa pakuti saka please kana madziona musarasvike padhuze if you're going to take pictures from a safe distance kubuda yenyu munogona kubuda as long as ichiri kure then pane phone paside pembedha if there's any assistance you need just dial 9 for reception. We've got somebody 24 hours to assist you. 9 zvakangofana nemimi ndimunotoona kupfuura iyo asi mune makaveri murwezika asi auyi kuno ano kashoma kuti auye kuno zvinouya kunoku imvuu because mvuu ndo dzinogona ndorakakurise iyo yatova zambia kumbiri kwezambia iyo ndachikudza ndikuona iyo yatova zambia saka vanongofambira kudii kwavo mune mutsetse wekuti iwa kuti kana vanongofambira chero because isusuwo mabhotsi anosumuka kunoko anodzika akadai anditi otendera pane this is an island. Behind this island there's a channel of water. After the channel of water there's another island called the Long Island. Then there's another channel of water, then there's the Zambian land. Saka kuno ku Victoria kuzi island no ngori land saka vakafashanya mu island vari koko iri boti ndere ku Zambia saka vatangira there's a channel of water, another channel of water tangira kuseru avatanga karisa saka avatende gwasi kumbodzika shuwa kuno kwa kudzika kuya kuno kavagona zvakanaka chirege tite fashion up anditika tikuya kusorya no havana saka izongosvodedza zvogona kwavata first kunorya no hamukatotanga imi munonga matogona because masoja akauya aka kune masoja vano aya ndine gurupu remasoja rikupana vanouya kuzvokumangwai tivatangire zvekuma 8 ndida kutopedza izvo tiite vhidhiyo vasatauvanozotipatata vanodii kana vakauya vanorya zvanti varume vanopika chikafu icho chamani uri kuti sei chichiuzaiwo oraiti mubhedha mubhedha yangufanana ndodaiwoyo mira